So you may decide.
Mine is a nice husband. But mine is a husband. You may decide. You may decide kuti kakudzi ndo pamunoita murume uyu koramba kakaenzana neshamwari dzake navabiya nanani kana kuti from now he becomes a unique man mupenyu wenyu. You may decide muda kuti zvizovei because hazviti kuti varume ava kudzwe nechurch iyi imwe musingavakudzi hazviti for bet. It will not happen. It will not happen. You may decide kuramba muchiti mari yacho yekushandira ikwana. Imchina zondo yaano hora. Uramba muchipopotera. You may decide kuramba muchipopota. Oro kunonamata kuti mari gachitibatsira. Kashoma. You may decide. Once ordained in the same day, it is always ordained. Unless you are decided. Amen. Saka, Nabutaura Nemoana Mai, Nabutaura Angu Paiapa, Nishibatsira Rumi. Is it Eldano Simogoti? But may I say, Congress, immunity in hand, you may decide. Who's it? I'm remembering. Can I put it? You may decide. Vacha is a time now, pastor. At your own capacity, you may decide with the church. You may decide. Good. Mula pisepu na pastor kuti siyana inezo pastor wei inezo mchiki. You may decide at your own reason. On the other hand, you may begin to thank God. Because mngara hata itivanu kuti aone mseti yao. Hata. Mngara hata itivanu kwa pisa. Achiva isa kwa wano gara wachuchira mawa kwa kuru wangani kute. God has called your husbands. Amen. Just to give them security for nothing. Vachifamba murwedzi, vachifamba mupi, vanofamba vakachengetwa. Nekoka revatukuru. You may now want to thank God kuti nyango muine shoma, but vana venyu havine zvaro. Amen. From now onwards. Amen. Amen. Muna kuranga school fees ichinetsa. But because murume wenyu takuzomuodhena, you may now begin to praise God. God will find a way. Amen. There is no way murume wenyu achakorokotedza vana vevamwe iye acho Mwari achiona misodzi yake. Yeah. You find a way. Chengeta vana venyu. May begin to thank your God for now. Mune varume vari kuno. Dai kuno tikada munhu achitsvaka basa iri. Tunoda basa rakanaka. Rinonzi basa rakanaka. Bible rinotumidza basa iri rakanaka. Number one. Number two. Kana basa iri rakanaka, rinonaka nekuti rinoitwa nemwoyo wese. Amen. Ndozva rakanaka. Panozopera gore, unozoona kuti pastor asara nahead elder chete. Mamwe maelder kuti uzoti ari kupi. Aone adai phone a respond a vanouya kugara muchiti sevenzi for the day was mass why I told my town it may be a case kuti ordinary against this way ordinary vanhu vachatsvakwa kuti murume vasi
judgment by case. But man, afar. It's my fault. Chereke, this should be some far away. Church in a choir. Yashika umakome, mapua o hariyaka. Aina kutse muka hari, kupakuna Jesu, kapinda muna Peter, kapinda muna Paul, kapinda, kapinda. Be careful with Tim Kirim Okobe. Be careful. It's checky. Zaka Zoit, Ninja Nangari. If I need Pablo, Tipas Waka, I've done my part. If I know. Number four. I pray not to say Timothy today. I found it. Pero que la chamuni a la cruzwa, cuando la mujer a morir. A su boy tikis, tomo tauri en la cara. Tatu, carata taura, matipo de puti, indica para su comienzo. Ahora no, colegio, inmunotitis. Matipo de la colegio, inmunotitis. Y mi papá, mamá, pues a chico. Y morina, esa ya pues a chico. No simple. Amen of one wife. As long as amen with one wife. Yet amen of. Has good a good of. Imima and the associate with my way in the associate. They are not around the Baba and Mukatuana. Mukatuana. Those who know that has good a good of. Rumi away Mukatu. Where are they are not in Makanara? As long as Annie. Because one was an organ of the pastor. Vacha kutenda yewe na mbundi siku chea mapoti. Ngaita wana pasta madi. Kana yewa siki. Never chea a body pasta wa singa jisi. Ataka siku chea body pasta. Pane janina janeta. Ama zwana mfuni tibu. Kana kwa isi lada mba isa imezi. Paita imeje nzi pasta. Pane nye katika mtu tida ida ida. Can you allow us to go through it? Mwisa mezi. Then go through it. Never, the word is never do that. Hakuna in any
kamba ni pamoja zaidi kwa mumba haka nungo mumba wachea mani toja asiku tachi kama shida watu waiti saka musaiti kuti timu sana na nama ya machea mapoto pata sida pata ajuzi ziva pane wani kwa tina msika chini kana kwa hile disciplinary action. You don't chair a disciplinary action. Allow the pastor to be there. Put a zero on home. The current letter wrote a symbol of unity. But your unity will destroy you, Muka United Church, at the end of the day. Because you should know about the office. Dr. Tibbons, what do you mean? My editor, Rifanaba. Maka. Ma amchawira na pasta ma kuchia mapoto kupata mtu anziza tunakuwa na chiki pote hii tupataenda kuchiki pote tutaenda kuchiki pote tupatati asili ma elders tupenza mimi warume simuka jogare kuchiki mimi wa sara kitipa ima elders anurugo na kushanda na pasta asupo asupo potineti nyango maka popota wa sara tipe kana wa sara wakata aisipi kana msika nilu naite ma elders from now msiriki. Elders. Akuzi kutanga kinyo nema elders wa mbibu basa la mwana. No kopa muri ya Noah. Noah ne mutimai wake, ne wana wake. Wakanga wali pa basa rikota gemu kufeli. Hapana waite naru pa basa. Panu zondi pa chapter 6. Noah wakawana titi, wakawana nyasha. Ana kungofefu baba. Inoonzisika zviri nane kana waende pana Exodus 20 verse 6. Inoti ndinoitira nyasha wane zviri zvemazana vanondida vanochengeta murayiro yangu. Saka Noa kudazo zvakawana nyasha wanga ichide mutemo yaMwari ichida Mwari wacho. Saka elder nemhuri yake ngavafarire mutemo waMwari ngavaite zvinodiwa naMwari. Uye ngawa poneseke iwe pamapamo kana pakashaika vanhu vanoponeswa elda ngawa poneswe nemhuri. Uye rongai muri pamwe chete. Zakaraya nemukadzi wake vese vari tu vanga vari feiti pamwe pamwari. Saka batsira nai pakuite zvinodiwa naMwari. Uyewo zvakare tinowana mai elda Pirato wakazoome musoro asi mukadzi wacho wanga ataura. Siana ni murumo. Imimi murumo wenye urukuneta kujeti. Imimi machizini wabu chinyara. Taurira murumo wako ume msoro. Tafa we msoro kumbawu. Ozo pawa kukine kujeti. Kumbama kumbawu ere ni maipirata. Kata hiku kumbira hiku kumbawu po. Kazisa hiku murumo wenye. Kumi kutineta kujeti. Asini murumo wenye. Imimi munoto jiziwa unoneta. Chuna ima bauda hacho ngai pirata. Pirata hapine mkia. Amen. Kenda haku chore na nguwai, kuna pasta chirika, wadipa. Amen. Ta haku na kuzona mata pata. Niku nukuna mata pasta zonyere, nina kukunza kuzo wani. Kena karura wese. Pane ere, saru domita ewe. Asina chaka pisa kwa atesha. Oh. Asuka mota hapa kaina hina. Dina hata natika hita. Hey. Elda wanacha watu wa hita. Ya funyema zima. Sumika. Shem. Waiku nanga kama ushitari. Thank you.
Anaima ko butika na munondo dzo makutika. Musina. Don't talk about it. Makutika. Very good. Ngaba gari ba pane ba. Izwai karume. Kuri ma Ismaili ari mu Bible. Anonangana na Elder mama achi tamanzo. Inye very serious. Don't feel like Elder. Andidi kuti mudzimai wenyu akurerutsei. Andidi. Musika tichitaura na nyaya iyi. Saka kuna mambo kuno chapter 1 munoitsvaka. Ambuya Peter varwara. Akatora Jesu. Akaenda. Aenda kunorapisa ambuya vasina kubvisira. Nekutuda kumutiche cheki afana vesala kumasuru kwenya haugoni kutaura nyaya yekuponesa ambuya vakasati amen kabuda ende ambuya vanoti amen because pane chawaita pavari hatidi kuti chechi inzi ichechi yevanhu vanositakalani kuita vatungamiri vayo asi vanhu vaa vachigara nevana vedu vasina chavakaita. Saka zvinoda kudaro varume vanga vakatanga ndaipopedzisa vanga vasaka napedzwa neminana pasta imiwana pasta ndimuchavheta kuchiona kuti period hatisviki muna December kwezi anenge avabuda muofisi. Apa ndiri kubuda muofisi nyaya isina mubhuku. Amen. Ndinoimba kuti Mwari achakubatsirai vakuitirei zvakadaro. Wanamai Eridha, chimwe chichaita kuti Eridha vafare. Kune vhesi mubhaibheri iripo inoti usaende kuna vamwe neusina chinhu. Misodzi yevarume aya iri kuchema because atadza kupa mai vake sadza because mukadzi wakahana. Because painotonhera mubasa. Atinonedze musodzi wacho. Mwari makandiita mutungamiri kuti ndatadza kupa mai vangu sadza because mukadzi wangu hana. Misodzi yacho. Usaende kuna vamwene usina chinhu. Tinotenda sikuru yangu yekuti tipinde tikunamata. Ngatiitei vairi vairi tione vakumisa. One pastor, two elders, one pastor, two elders, vakutobata kudata. Then the rest tobatesa. Sorry, one pastor, two elders. Maoko enyu achashanda pavanhu. Sine makatsinzina isi vari kunoberi tichapugama panenda kutitambisa maoko pamusoro pekutesa. Baba wedu vari kudenga, faro wedu kuya pamberi penyu, haringavi zuva duku iri apo sangano renyu mukukura kwaro pari kusarudzwa vabati. Now, komiti yakasarudza vaapostora ndimi Jesu. Tinotya nekuti pa12 paine 11 imi vamakatsvaka. 1 akabva kuna vakaipa. Where the ratio was 11:1, total ratio 12. Atizi kuti ava ratio yekuti tenda kudishi kuti mwe wenyu mera akabata basa kusarudzwa kwevanhu uye kuti vakaipa ana mugove pavaroma. Saizvozvo hurei maoko edu
Urombo mana tsimurubari. Nemakai kuti yaito res. Muise masare yuma wapapiti. Noa risik even today. Tise babansare yumu mwako ya ruma. Patisifu tenda kwa maile na kubuti pita unduwe kudwe. Mwako tenda matina. Waruma wa de unduwe kudwe. Tiko kumbira ishi maskata. Sangana ini waruma. Kana mumba kanzwa izwe. Akakunda ini kesu. Makati imi mnoya kwari. Na baba na mwayanwe. Mwita ukaru, yumari. Kosa katikuta itaipa sata. Mwupia nyo waruma. Mwumori zao. Mwumeri ya kizao. Mwuma sanga no hawa. Kwa hii tenzi. Mwurema wawo mwapesipa. Mwupofu wawo. Mwashimutze wawo. Mwishai wa simba. Mwafi simba. Mwurempo. Wia ini mkumi. Anupurisa mnyasha. Wafu kizei ure mawawo. Zwane zwa wawiri mwakwe. Masa wire mwakwe wano. Misoti yawe wire mwakwe. Isa indi mufu. Haywa tenzi. Vichina waka kumberezwa. Nesu mchemezi. Wanga wa matibaya au kana wana. Kana uke. Unza yu kunyarara mkati mimoyo. Kusevu kumchawa mari wawo. Mara asika rari asika kutsiri. Tia ushe tenzi wa masiri. Pangua ino. Patikuwa isa mkatumero kuru wei. Isa isa mkanure nyuma uko hawa. Mwata. Patakuwa isa mwako yinipa msoro pao. Mwewe mjewe. Mwewe manu. Mwewe kumkwa. Mwewe kuziwa kutisa ura shaka naka na shaka ipu. Mwewe kutuzira makwa. Mwewe kura ira mapenzi. Nikutso. Isai udo. Mwewe kumatangitza waka wama. Mwewe masa. Mwewe kuzikusora. Mwewe kuna karukare nuru nyanawa. Mwewe mwewe sasikama na kukopota. Mwewe zao mwewe mwende mfawa. Kwa na matri ukumbure kwa kumuli zao ni matima yao. Zitereko, zesu saro, zesu kwa kumbure. Langerai wana wawo mkukuru na mkutsitsa. Wasa wa tzunga hili panjipa. Wawo ni mamasaro ure, wende kurora. Zima zao, zitara jeso kukweshe kundari kashesi. Itai, wawe wangu kuna mata. Matiti muna matani matima yao. Uzu muna matani wana wao. Kutuwa kwenye muna matira chiki. Shukurenyu risati kisikeri noti. Mwiawashi ulipa kusuro pa. Mwiti wakati zote. Ndipari tiki marombo yifange. Ndisi mse kureshe ya kanaka. Ndisi sunungure wakatata. Nekureketa wakatike. Tise mafuta pa mfumo ya noti. Tinyara tzima nchema pasio. Nami semiti ya kachira. Yaka mera pa mpura ya kachira. Pese pacha nama tamaruma. Mwati. Nama tamorizawa. Wachinama tiasa mwere. Pacha nama tia marweri. Marweri mapori. Pacha tzika mwechi. Iende ipapo. Nesitarashi. Mkutenda ima rama siva. Tengu matimaye awo mpanasi. Afare kwa. Tanama tafutera baba. Yerimana kumana. Yerimu ya mchini.
Amen. Kukumbira kuti muzochingamidza varanda vamwari shamwari dzedu vanenge navenyu vauya kuzokubatsirai basa ramwari uye mufaro wenyu you are now a bigger team which I pray will be responsible. Thank you.